Yo, everybody. We are in the studio here. Featuring 8 to 8. Ons is hier by Predator Studio saam met onze producer Peace en nou niets, maar hy sien nou hier nie. As jy kan sien die ouwens is bezig om te rehearse so. As Young Zay hier man. En featuring Staggy nog Staggy hier man. Ja, ons in ons plek. Maar luister hier wat die mannen maak verder in man. We're just rehearsing on our music. Yeah. Kupamba ndirindaga ndichambozha chero ndine nzara ndisina mbozha chicha icho chanchagopa ndiri munhu nchazongopa ndodya chaziya azvite kuzobaiwa kushanda bedzi ndichinzvenga makomba rwendo rwacho rinotoda wakaronga usatyiswe waita zvonogona. Salut, daar is hij Peace.